Kwazi and Trymore. Naita matishanyira VaChisadza. Hai wago, tanga tichingofurawo zvinhu nekumara inenyu. Ndikati hazvingakodzere kusatsvagawo gogo vangu. Zvino mataita rombo rakanaka. Ndanga ndave kutopakura chikafu. Regai ndikudze mwana akupakurireiwo. Gogo shuwa. Munenge matondibatsira nemazvo. Ndanga ndatobva kuresa pandiri pano. Kuzona ndabata kumba. Musazvinetsa zvenyu VaChisadza. Mwana asingachema anofira mubereko. Munongoziva gogo venyu vanobikira nevari kupfuura sema kudai. Rega ndideedzere mwana akupakurirei. Anogona kupakura chikafu manje. Chaizvo. Chikoniso chi? Munongoziva vano mazuva ano gogo. Havana kwavo. Kare kwangu ndichiri mukomana. Mai vangu vaiti vakomana zvese nevasikana ngavagone basa rese pamba. Saka ndaitotangira rungwanani kubata nyaya dzepamba. Kwachakakwidibira kudai taitanga kumunda. Tabve ikoko tosvikosimudzirana nenyaya yepamushimanje. Kutsvaira, kuwaridza mibhedha, kusuka ndiro. Kuti kwaizobuda zuva kudai tainge tatopedza kudya kwerunganani tatova mukufudza mombe. Chaizvo gogo. Asi zvekutamba nazvo kezvo. Mwembwe rudzi runozvara mwana ane kazhumu mufunge henyu. Tikangoramba tichivadzidzisa vana zvinototanga kuvaitira nyore. Manje munotomuonawo Trymore achimhanya semurume mukuru. Makumaiwedzi gogo. Aiwa VaChisadza, zvinhu zvacho hazvichisina kudaro. Mazuvano vana vedu vave kuita zvakasiyana nezvataiita isu kare. Mwana akanaka Trymore. Regai auya kupakurirei chikafu chenyu zvake imi. Trymore. Gogo. Trymore mzukuru. Ma. Doya kuno mzukuru wangu. Tine vaenzi. Kazi VaChisadza makadii. Kazi waye wakangomira kunge mugamtiri wakatobata kudenga. What? Wati futi. Aiwa gogo, zvananga ndichazoreva zviya. Mwembwe rudzi. Aiwa VaChisadza, musazviremedze zvenyu. Handiti ndiko kudzidzisa vana kwacho. Totenda kuti atipawo chinhambo chekuti tibatsirane pano. Nai Trymore muzukuru wangu. Gogo. Muzukuru, nhasi tichadzidzira nezvetsika dzedu dzechiShona, handiti? Manners? Yes, Trymore. Manners. Manners according to Shona culture. But I would like you to phone your friend Ruva. She can help you with this one today. Hande pa computer. And let's call her. Ruvarashe, how do you say hello to elders in Shona? Makadizeni. Makadianu. Oh, again? Okay. You guys want this? Okay, good. Makadianu. Makadianu. Hi, Trymore. How are you doing? Hi, Ruva. I'm good, cheers. How are you? I'm good, thanks. What's up? Well, Ruva, my Gogo told me to ask you about manners according to Shona culture. You want to learn about manners? Yes, Ruva, manners. Tika. Oh, I see. Well,
I think it might be easier if we go through what I do in a day and I just tell you what I know. What do you think? Fine by me, go ahead. The first thing is when you wake up, you have to say good morning to the grown-ups. So you say Mangwanani, Mamuka, say. That means good morning. How did you rise, right? Yes, that's right. You have to clap your hands when you do it, like this. Yeah, that's right. That's right. But my Gogo tells me that I have to clap a different way. You're right, Trymore. Girls clap like this. And boys clap like this. And you also have to kneel like this. Like this. I see. So as soon as someone comes to your house, you should go and say hello to them like that. Ah, I see. What else? Well, when you talk to any grown-up, you should always wait until they finish speaking before answering. You have to be polite and listen carefully. Yeah, you're right, Rua. My parents also tell me I have to help my Gogos and granddads whenever they need my help. Yes, Trymore, grown-ups need help. You have to offer to help them. That's really good manners. My mum tells me that you just have to remember to be polite and be kind. When you do that, you remember to say your pleases and your thank yous. You also learn more things that grown-ups are teaching you. That sounds really easy, actually. Thanks, Rua. Thanks, Trymore. Did that help? Yes, Rua, it definitely did. I now know what I'm supposed to do when saying hello to our guests. Glad I could help. Yes, thanks. See you later. All right. Goodbye. How do you say good night To who? to grown-ups? I'm a grown-up. Good girl. How else can you say good night to grown-ups? Murray Musse. What's that? Murray Musse. Murare mushe. Aya. Murray Jakanaka. Tonana Mangwana. Oh, Trymore mzukuru. Are you finished talking to Rua on the phone? Yes, Gogo, I'm done. Did you learn about manners? Yes, Gogo. So, do you know what you have to do and where you went wrong? Yes, Gogo. When VaChisadza came, I should have come here without being called. That's great, my grandchild. Did you learn anything else? Yes, Gogo. I should have said hello while I was kneeling. Hayi, ish. Ingwane mazano moya nazo. Well done, Trymore. You are really learning, anditi. Yeah, I've got the best Gogo in the world. Aiwa, chienda zvako mzukuru wangu. I'm sure you have lots of things to do. Okay, Gogo, bye. I'll just bring some food for our guests first. Mawone manje. Ndiwo vanhu vatinofarira ava manje. You're doing very well, my boy. You're doing very, very well.